Maskata akanaka mhuri yeZimbabwe. Just a quick one. Koti yapinda yapostponwa to 17 November. Ndo mamirira zvakaita. Takatarisa 17 November. That is a fraud case. Saka yapushwa kubva nhasi musi wa29 kuenda kunosvika musi wa17 November. Comrade Nyoka Yemabhunu vanenge vachiri mukati. Musi weTuesday kune imwe yeextradition. Taakutoziva kuti ichafamba sei, because kana vapusha the case, holding case kana yaiswa kumberi kweextradition, which means whatever the verdict inobuda paextradition inongobatwa necase yaiswa kuna 17. Havagoni kuti chero dai zvikanzi he is not extraditable musi wa4 vanzi ngavabude, because vanonzi vachiri mukati vakamirira the issue yecase yefraud. Saka ndo mamirira zvakaita. Tanzwa kuti malahlelo attorney iri kuwithdrawa, therefore that is the reason why yapostponwa. Sekutaura kwatamboita paya zvinowanikwa. Ngatirambei tichinamatira Comrade Nyoka Yemabhunu. Zvinhu zviri kuitika pakesi yavo is just for frustration, because the advocate every time paari kuappear imari, madhiri avapo ava exhausta vari kubhadhara mari dzemaloya kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vagone kungozoitwa yese yese. Ndo mamirira zvakaita. Saka mhuri yeZimbabwe, let's go on our knees, give support and make sure that is the outcome yabuda kukoti zuva ranhasi musi wa29 October 2025. Just a quick one ka mhuri yeZimbabwe from the court. Court haisati yapinda, maybe inopinda before 12. Haina certain time. There's a lot of things which is taking place there. Tange takapiwa maheads up nezuro, asi chokwadi chiripo ndechekuti the principal holder yanga ine mandate yemalawyer inonzi Malahlela Attorneys ndiyo inenge iri kuti yakuwithdraw from the matter. Varikuda kuita handover kuna advocate vari kusara vakabata case. Saka I think these are some of the issues dziri kudelaya the proceeding of this matter and everything, but we believe kuti zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Our people are there at court and tinotenda kuti advocate varipo futi ipo pacourt. So kana ichinge yangopinda tinokupai maheads up acho. On another note, tiri kutenda kuti before 12 case iyoyo inogona kupinda. Ndo mamirira akaita zvinhu for now. The lawyer aimbomira ari attorney achifamba naadvocate anga ari pasi pemandate yeMalahlela Attorney. So nezuro akambondifonera achiti ini ndoda kusaina mandate yangu ndiri ndega. Unfortunately iye ari kure as of now, akarelocata kuenda kuside kunana Durban huko, which actually comes to give us a problem again, because the advocate Sheru vanocontrolwa naMukoma Godwin, and you know that even on the obligations dzema finances ndo mamirira akaita zvinhu. Saka ngatimirei the full report. Tichakupai full heads up ezvinenge zvichiitika paground, but tinotenda kuti Comrade Nyoka Yemabhunu vari right, varipo. Maskata akanaka mhuri yeZimbabwe. Just a quick one. Koti yapinda yapostponwa to 17 November. Ndo mamirira zvakaita. Takatarisa 17 November. That is a fraud case. Saka yapushwa kubva nhasi musi wa29 kuenda kunosvika musi wa17 November. Comrade Nyoka Yemabhunu vanenge vachiri mukati. Musi weTuesday kune imwe yeextradition. Taakutoziva kuti ichafamba sei, because kana vapusha the case, holding case kana yaiswa kumberi kweextradition, which means whatever the verdict inobuda paextradition inongobatwa necase yaiswa kuna 17. Havagoni kuti chero dai zvikanzi he is not extraditable musi wa4 vanzi ngavabude, because vanonzi vachiri mukati vakamirira
the issue yekesi yefraud. Saka ndo mamirira zvakaita. Tanzwa kuti malahlelo attorney iri kuwithdrawa. Therefore, that is the reason why yapostponwa. Sekutaura kwatamboita paya zvinowanikwa. Ngatirambei tichinamatira comrade Nyoka Yamabhunu. Zvinhu zviri kuitika pakesi yavo is just for frustration, because the advocate every time paari kuappear imari, madhiri avapo ava exhausta vari kubhadhara mari dzemaloya kuti comrade Nyoka Yamabhunu vagone kungozoitwa yese yese. Ndo mamirira zvakaita. Saka mhuri yeZimbabwe, let's go on our knees, give support and make sure that is the outcome yabuda kucourt zuva ranhasi musi wa29 October 2025. Just a quick one ka mhuri yeZimbabwe from the court. Court haisati yapinda, maybe inopinda before 12. Haina certain time. There's a lot of things which is taking place there. Tange takapiwa maheads up nezuro, asi chokwadi chiripo ndechekuti the principal holder yanga ine mandate yemalawyer inonzi Malahlela Attorneys ndiyo inenge iri kuti yakuwithdrawa from the matter. Varuda kuita hand over kuna advocate vari kusara vakabata case. Saka I think these are some of the issues dziri kudelaya the proceeding of this matter and everything, but we believe kuti zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Our people are there at court and tinotenda kuti advocate varipo futi ipo pacourt. So kana ichinge yangopinda tinokupai maheads up acho. On another note, tiri kutenda kuti before 12 case iyoyo inogona kupinda. Ndo mamiriro akaita zvinhu for now. The lawyer aimbomira ari attorney achifamba naadvocate anga ari pasi pemandate yeMalahlela Attorney. So nezuro akambondifonera achiti ini ndoda kusaina mandate yangu ndiri ndega. Unfortunately iye ari kure as of now, akarelocata kuenda kuside kunana Durban huko, which actually comes to give us a problem again, because the advocate Sheru vanocontrolwa naMukoma Godwin, and you know that even on the obligations dzema finances ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka ngatimirirei the full report. Tichakupai ma full heads up ezvinenge zvichiitika paground, but tinotenda kuti comrade Nyoka Yamabhunu vari right, varipo.